Come on, somebody shout hallelujah. Amen. One more time, hallelujah. Tigare edu pasi muvebo wa Mwari. Sithabatha indawo sethu ngalentambama. Ndinoda kutenda Mwari zvakanyanya manero ano Funa ukubonga uThixo ngalentambama. nenguva ino yavanditendera kumira pano Ngalesi sikhathi angivumele sona ukuthi ngime lapha. kuti titaure zvenzwi ravo. Ukuthi sikhuluma kwelizwi lakhe Ndoda kuti ndisandaenda kure ngingakayikhatshana. ndiremekedze baba namai president Ngihloniphe ubaba lo mama president nekutibvumidzawo kumira panzvimbo ino. ngokungivumela ukuthi ngime kulindawo. Ndinoziva tinovada tose, ingonibatsirai kuti Ngiyakwazi ndivagamuchire sonke muzita siyamthanda. raJesu. Hallelujah. Sijabulela khona. Ndinoremekedzawo zvakare baba namai, Ngiyahlonipha njalo ubaba lo mama our deputy president udeputy president baba namai Chinyemba. ubaba lo mama Chinyemba. Tivagamuchire muzita raJesu mupenyu. Hallelujah. Ngiyamukele ngegama likaJesu ophilayo. Hallelujah. Kuremekedzwa kwangu zvakare Ngihloniphe njalo to the church secretary kunobhala wethu webandla Dr. Nira Naamai. udokotela unira ndawonye lo mama. Tinokudai baba Siyakuthanda baba. muzita raJesu. Hallelujah. Ngegama likaJesu. Hallelujah. Nevose vanoshanda navo Bonke abasebenza la. vana baba tinokuremekedzai manheru ano. Bo baba siyalihlonipha ngalentambama. Mwari wekudenga ngaakukomborerei. uThixo wezulu alebusise. Toda kuti pakufarira vana baba ipapa Ekujabulaleni esikwenza lapha mondibatsirawo zvakare lingisize njalo. nekuti tine kwatinobva. Sila lapha esivela khona. Toda kuti tivaremekedzawo zvakare. Sifuna ukuthi sibahloniphe njalo. Toda kuti tiremekedze Profesa Pavari Uprofessor muzita raJesu. Pavari. Hallelujah. Toda kuti tiri ipapo Funa ukuthi sikhonapho. hazvingandiitire zvakanaka ndikasafarira baba namai Chimobe. Awungangenzeli kuhle ngeke ujabulela I baba lo mama celebrate Chimo. you baba namai Ngiyalijabulela baba lo mama. muzita raJesu mupenyu. Amen. Egama likaJesu ophilayo. Nekuti inini ndiri umwe washoma Ngingomunye wabalutshwana vasina kuvhoterwa kuita youth leader. abangavotelwanga kuba ngu-youth leader Vatakazongoitawo ma-youth leader kodwa saba ngama-youth leader pasi peutungamiri hwavo. phansi kobukhokheli babo. We celebrate you baba namai Ngiyakuhlonipha baba lo in mama the mighty name of Jesus Christ. ngegama likaJesu. Harare South, Mwari wekudenga ngaakuitire zvakanaka. uJehova aliyenzele kahle. Hausi muduku kwazvo. We celebrate you. Siyakujabulela. Tinoenda kure muzita raJesu. Hallelujah. Siyahamba khatshana ngegama likaJesu. Wonderful Jesus. Tiri muHarare South imomo SiseHarare South. pane sangano pandakadyarwawo Kule hlangano lapho engafakwa khona. tichibva nekutauni takananga kubudiriro Siye Budiriro. tichingonotidarikei pagomo Sidlule entabeni. paSouthampton eSouthampton. ndo patinowanika ipapo. Yikho engitholakala khona. Evidence of grace. Evidence of grace. We love you so much. God bless you uThixo in the aliyenzele mighty kahle. name of Jesus Christ. Ngegama likaJesu. Toda kuti tikumbire muverengi weshoko Funa ukuthi ngicela uzasibalela ilizwi auye pano pamberi abuye lapha phambili. achiuya zvake. Ebuya Zvakadii tikafarira mudzimai wemushumiri kunjani singajabulela intombazana muzita yomchumayeli. raJesu mupenyu. Umkakhe ngomchumayeli. Hallelujah. Amen. Baba youth leader Naamai, Baba youth leader ndawonye lo mama. rudo rwenyu kwatiri runotishamisa. Uthando lwenu kithi luyamangalisa. Tiri pano nokuda kwokutungamira kwenyu. Silapha ngenxa ukukhokhela We kwenu. love you so much sir. Mwari wekudenga akomborerei. Siyakuthanda uThixo akwenzele kahle. Mfundisi Denga, Baba uDenga
Sinotonditira ufani kuti mfundisi nokuda kokuti ndiri pano. Kungenzela afana ukuthi ngithi mfundisi. Tinekako katangojaira kungodedzana ikako aka. So khona sijayele ukubizana. Ati kana tauya kuwazhinji uku. Ngase sibuye ngapha kubanengi. Tinongoita zviri kuitwa izvo zvese. Siyayenza okwenziwayo. I love you so much. Siyakuthanda. Notenda ishamwari yandakapiwa naMwari kubva kare. Ngumngane engamphiwa nguThixo kusuka Ende khatshana. ushamwari hwedu uri kuratidza kuti wakajeka. Kutshengisela ukuthi kuyacaca. Patiri kubva apa hande tonosangana futi kumusoro. Asambe sehlangana phezulu Mwari ngale udenga sisuka lapho. achitiitira zvakanaka. uThixo esenzela kahle. Muzita raJesu, amen. Ngegama likaJesu. Nokumbira tingoverengerwa pane theme scripture yedu. Cela ukuthi sibalele theme text yethu. Joshua chapter 21 verse number 43. Saizozo Jehova akapa vaIsraeri nyika yose yakanga yapika kuti uchaipa madzibaba avo ikava yavo vakagaramo. Dzokorodzai futi baba, dzokorodzai futi baba. Phinda baba. Saizvozvo Jehovha akapa vaIsraeri nyika yose yakanga yapika kuti uchaipa madzibaba avo ikava yavo vakagaramo. Tivaushirire maoko. Simshayele izandla. Nawo manheru ano Ngale ntambama ndine shoko randoda kuti ndiburitse ngilelizwe engifuna ukuthi ngilikhiphe kwenguva pfupi. ngesikhathi esifitshane. Mwari obva atiitira zvakanaka. uThixo asenzele kahle. Ndinako kutenda vadikani Ngilakho ukukholwa zihlobo ngokuti Mwari unazvo ukuthi uThixo ulakho zvaanogona kushumira kwatiri manheru ano. angakwanisa ukusinikeza khona ngale ntambama. Kubva nezuro musangano uchitanga Sukusela izolo umhlangano uqala wanga uchinyatsoona kuti Mwari une zvaakarongedza. ububona ukuthi uThixo ukhona akuhlelileyo. Vashumiri vachimira zvine simba. Abashumayeli besimo Shoko kulamanye. raMwari richiparidzwa. Ilizwi likaThixo lichunyayela. Unotomboti wakagara kwaunenge wakagara uko. Uyathi uhlezi lapha athi uhlezi khona. Oti zvichiri zvekuparidza here izvi? Othi kusesa ngokuchumayela yini lokho? Kana kuti kwatova kuratidzira. Kumbe sokuyikutshengisela. Wotozotenda kuti Mwari una vanhu vake. Usukholwa ukuthi uThixo Uye unabantu Mwari bakhe. unazvo zvaanenge achida kuti aratidze kuvanhu vake. uThixo uyabonakalisa abefuna ukukubonakalisa. Nenyaya ndoda kuti nditaure panzvimbo ino Ngile ndaba emfuka ikhuluma ngale ntambama. pathimu yatakapiwa yekuposesa materitories. Kuthime esiphiwe yokupossessa ama-territory. Yandotenda kuti ndo yatafambira pano. Engikholwa ukuthi yesihambele lapha. Yatafambira pamusangano uno Engihambele kulo mhlangano. ndekuti une munhu nezvaasina zvaanofanira kudzokera nazvo. Kulo muntu ongelakho okumele abuyele eselakho. Zvekuti zvinhu izvi waane nguva yakadii usina ndeimwe nyaya. Okokuthi lesikhathi esinganani ungela ngenye But indaba. manheru ano tiri kungotenda kuti pane ane chake chaanofanira kudzokera nacho. Kodwa ngale ntambama ngikholwa ukuthi ukhono lakho kumele abuyele. Now ndati ndichiverenga shoko raMwari Ngithe ngibala ilizwi likaThixo. ndobva ndangodzokera kumashure zvishoma Ngase ngibuyele emuva kancane. ndokuona kuti nyaya iri pano Ngase ngibona ukuthi indaba elapha yaMwari unovimbisa vana vake kuvapa nhaka kana kuti kuvapa nzvimbo ekaThixo othembisa abantu bakhe ukubapha ilifa. inotori nepakawanda payakatombotaurwa mushoko. Ile ndaweni ezinengi yakhulunywa khona elizwini. Nyaya iyi muna Genesis Mwari unoitaura. KuGenesis yakhulunywa. Exodus Mwari unoitaura nyaya iyi. KuExodus yakhulunywa. Unodzika pamabhuku ese achitaura nyaya iyoyi Ungahamba ngamabhuku onke ikhulunywa. kuzosvika kwataa kutiverenga kuna Joshua vachinzi vakazopuwa. Sesibala kuJoshua sokuthiwa sebephiwe. Kurauti Mwari kana ane zvaavimbisa
okuthi ukuthi uThixo nxa ekhona kuthembisile azvinei zvingaite sezvinotora nguva, akulali kungenza ngani kuyaphuza bhati ramwari rinozadziswa chete. kodwa kaThixo liyagcwaliswa kuphela Kana kati anozviita, angathi uyakuyenza azvinei kune munhu ungamira mberi kwako uchiramba, akulali kulo muntu ongama phambi kwakho unopedzisira azviita chete. uyakuyenza kuphela Iyo manheru ano ndiwo mamwe acho yena le ntambama yiye inye ekuti yakho kunyange mwetsvina yekumusha kwenyu ukuthi loba imoya emibi ikamira ichiita nharo, ingama isenzika hakuna chinangwa chamwari chinomiswa nekuti kune varamba. akulo kaThixo kumayo Zvinozongozadziswa chete nezita raJesu. kuyagcwaliswa kuphela ngegama likaJesu Unonzwa Mwari vachitaura, uyezwa uThixo ekhuluma vanoti now my servant Moses is dead. Moses inceku yami sifile Now Joshua ndine assignment yandakuda kukupa Joshua ngila assignment yekuti unofanira kutora kubva pano uchienda mberi. uthi kumele uthathe usuka lapho uye phambili Zvoita kunge nyaya yese yanga yakamirira kufa kweumwe munhu ezangani indaba yonke ibimelela ukufa kuti komunye umuntu ichitanga kuzadziswa. ukuthi iqala ukugcwaliswa Zvoita kunge chivimbiso chakapiwa Abrahama kwenzangani isithembiso chiri kumirira rufu rwaMozisi kumelela ukufa kwaMoses kuti tichitanga kunopinda munyika yechipikirwa. ukuthi siyengena Zvino kana ari manheru ano nezita raJesu, nxa kuyintambama le ngegama atizive kuti kufa kwaiva physically or spiritual, asazi ukuthi ukufa but pane anofanira kufa kuti umwe munhu achibate. kulo muntu okumele afe ukuthi Pane omunye akubate. separation yanga ichitaurwa masikati inofanira kuitika kule separation okumele kuti yenziwe umwe munhu apinde munyika yechipikirwa. ukuthi omunye umuntu angene elizweni Ngatichitarisa mukati meshoko raMwari, ngithe ngikhangele elizweni likaThixo ndokuona kuti Mozisi une pakazhinji paakafamba ngabo ukuthi uMoses minana mizhinji ichiitwa neruoko rwake, imihlola eminingi but Mwari kana akuda kuratidza simba kodwa nxa uJehova haaregedze nekuti pane munhu asipo. kayekeli ngenxa ukuthi Nditeerere manheru ano, ngilalela ngalitambama pane vanhu vaifana kumira newe iwewe, kulabantu okumele bame lawe vakati isusu hatichada kumira naye, bathi asisafuni ukuba lawe vakafunga kuti unonyura. bacabanga ukuthi uyatshona Thank God tina Mwari usingaite zvevanhu, silothixo ongayenzi tina Mwari unomira neshoko rake. silothixo oma ngelizwi lakhe. Mozisi achinofa, uMoses esifa Joshua assignment waanayo Joshua assignment isula yekupinda nevanawo munyika yechipikirwa. eyokungena labantwana Ndati ndichidzokera kumashure ngithe ngibuyele emuva ndokuona kuti vachiri mugwenga imomo bona ukuthi besenkangala munotori nenyaya dzakawanda dzaitwa, kule ndaba ezinenge Mwari uchida kuseparata vanhu, uThixo ufuna ukwehlula Mwari uchida kuratidza simba rake. uThixo ufuna ukutshengisa Bhaibheri amandla rinotaura kuti iBhayibheli lithi varume vanorohwa nenzara, amadoda achawa indlala vakirohwa nenzara ndokuchema kuna Mwari, bakhala kuThixo pavari kunochema kuna Jehovha, bekhala kuThixo Mwari unobva vataurira imwe nyaya uThixo batshele enye kuti indaba imimi zvamashuvira nyama ukuthi lina ndine zviuta zvandichanayisa ngileza gwaqe kuti vana vangu vawane chikafu. ukuthi lithola inyama Anobva avataurira ebese batshela kuti kwete zvezviuta chete, ayikhona okwezwa but pane mvura yandichaita kuti ibude padombo, kodwa kulamanzi kuti ezakhiphise nenyota yacho yamiinayo ukuthi lokuwomelela idhiliwe nayo kunyange murenje. kudiliwe lakho Vandikandoda kuti muzive chinhu ichi funa ukuthi lwekwazi lo chinoti provisions dzemurenje i-provisions dzasiyana nedzapinda Kenani, zitshiyene lezeKhenani nekuti kana dziri dzemurenje xa kungezegangeni dzinongomita manidzi emusi iwoyo. zihlangana lokwalelo Bhaibheri langa rinoti mana yaitika naya isinkwa sasithi singanela yainaya for that very time, yayisina kwaleso sikhathi wotora zvekudya musi iwoyo. bathatha okokudla ngalelo Kana langa pane ashuvira kunochengeta nxa kukhona ufuna ukuyagcina zvaimuka zvakaora. kwakuvuka Why? sokukhona Because iprovision dzemusi iwoyo. ngoba iprovision But yalelo kana langa tapinda muKenani varume, kodwa nxa sesingene haisi eKhenani yekudya one day, asoyokudla one day haisi yekudya masikati, asoyokudla yaye vanorima, singeyabalimayo yoita vanokohwa, bevuna yoita vanoita zvakawanda. oba yenziwa Can kunene I submit this tonight yekela litshele lo and say kana ari ma-provisions nxa kuyiprovision ahasi at the same level?
afananga kana ari ma-provisions, ngaye they ngama-provision are in various sects and dimensions. achiyechiyene I want you to understand funa ukuthi that uzwisise when we talk about provisions, nasikhuluma when ngama-provision we talk about God supplying, nasikhuluma when we nge-supply talk about production by God, nasikhuluma I want nge-production you to understand funa ukuthi kuti uzwisise zvinopareta zvakasiyana. ukuthi kuopareta okuchiyene Kunotori nevamwe vane ma-provisions kulaba lama-provision ekuti chikafu vanogona kuchiwana ukuthi ukudla bayakuthola chodyiwa masikati, kudliwe emini patinosvika manheru kusiwa ntambama hatisisina chekudya, akuselo but kokudla iyo ma-provisions iwani. kodwa wona lawo But there is ma-provision also another level kule yinye levo yekuti kana tawana chikafu nasingathola ukudla tinodya ipapo siyadla khonapho tosara nezvakawanda, sisale lokunengi tauya uzotaurira church uye ukuzotshela kuti ichurch nyaya yekuposesa territory indaba yokuphosesa ine chekuita nema-provisions. iloko kwenza Pane varume nevakadzi, kulamadoda labafazi vakomana nevasikana obhuti vari labo kuzosumudzwa manheru ano abazaphakanyiswa kubva panzvimbo yekutambura, kusuke kudubeke kubva panzvimbo yekushaya, kusuke kuswele vachiendeswa kuma-provisions. hanjiswa If you kuma-provision believe it, shout yes. na ukholwa yethi yes Chinonzi kuwana wadikani chakatosiyana. Kana tiripo baba, nxa sikhona lapha tinoita kunge tinowana zvakafanana, kuyabe ngani siyathola okufananayo but kawaniro kakatosiyana. kodwa ukuthola kwethu kuchiyene Izvozvi pane auya nemari yekukwereta panapa, kathesi khonapha kulobuya imali yokukweleta akatomudzwa ndikadzoka ndoya ndokudzosera. othi nxa mphenduka ndiza kubisela Izvozvi aripo ari panapa, kathesi ukhono lapha wamunoona achiti kanzi nguva yekutamba iye anenge akadzikama-dzikama, yena uyabe ejikeme kuziva kuti bhulauzi remurizi randakauya naro iri owazi ibhulawuzi yomnikazi ndikadai rikabvaruka tinonokunza nyaya kana tadzokera. engadabuka kuya kuba nzima Levo dzekuwana dzakasiyana. amalevo okuthola ashiyana. Aripo pamusangano ane wivhi yekukumbira panapa, ukhono lewivu yokucela provision dzakasiyana, iprovision but Mwari ngaakupe zvakawanda. ujehovha kakunika Iwo pamusangano uno umhlangano wona Mwari ngaakupe zvizhinji. ujehovha kakunika okunengi Ndakatozviona kakawanda ngakubona okunengi kuti ukaona vazhinji vanonzotaura kuipa kwezvinhu, ungabona bakhuluma ububi bezinto nguva zhinji nyaya yekungoti anongozvida but haana. kwesinye isikhathi uyabe kufuna kodwa kala Kanzi kavazhinji vanoti zvikazoti svikati ezobe sithi kwabanje nguva zhinji kuchida but hauna. esikhathini eziningi uyabe ukufuna kodwa kawula Ndogara ndichibvunza inini ngihlala ngibuza kuti kune vanhu veyouth kulabantu beyouth lapha vanokomplena kunhuhwirwa neperfume, abacomplain ukunukelwa iperfume kuti perfume nedikita chinonyatsonhuhwa chiipa pa. ukuthi iperfume leziginqo okunukayo Pane ikuyini umwe munhu ari kufanira kusumudzwa panapa, kulo muntu okumele patinopedza musangano uno qeda umhlangano lowo unofanira kunge wapa level iri nani kumele yema-provisions. umuntu kulevo engcono Why? ya-provision. Because kana tapinda Canaan ngoba xa sesingene eKhenani, aichauye seasonally, akusesesisi but nawo wakurima paunoda, sulima lapho ofuna khona wokohwa paunoda. uvune lapho ofuna In khona the mighty name of in the Jesus. name of Jesus I've also come to understand ngazwisisa njalo kuti nyaya yekupinda in the promised land indaba yokungena kusithembiso tingabve takawanda, singasuka but sibanengi hatipinde takawanda, kodwa siphumi hatipinde tese. asigeni sonke Kunotori ne-requirement, kukhona and okufunakalayo one of the requirements enye yakhona is living a holy life, yikuphila impilo engcwele is living a life yikuphila impilo that is consecrated. impilo Unonzwa engcwele. achiti mangwana uzokuthiwa kusasa takuda kuti tiyambuke, semfuna sikhambe saka zvichenesei nekuti zihlanze takuda kuyambuka. ngoba sesifuna ukuhamba Nditeerere youth, ngilalela youth
kwathi akuda kuenda uko lapho esesifuna ukuya khona kunoda vakanakirana na Mwari kufuna abalungela lelo azvisi zvajeke and Jill asokomuntu but zvinoda vakanakirana na Jehovha kufuna abalungela lelo kana Jehova pakaita vaviri kana vatatu kungaba lababili vanoti ini naJehovha takarangirana othi mina lo Jehova tinochibata nezita raJesu yakubamba ngegama ndati likaJesu tinochibata nezita raJesu yakubamba ngegama I've likaJesu also come to understand sengizwisise njalo that it's not every promise that you receive, asosithembiso sonke osiyamukelayo but the promise that you have fought for. kodwa isithembiso silwelayo Wese akaprofitwa wonke waprofitwayo ibapapa patira lapho esikhona akuna anoti hakuna shoko raMwari rakataurwa pamusoro pelife yangu. kakulothi kakulalizwi Vamwe lenkosi vakaudzwa kuti kakhulu uchachibata gore richipera. abaye batshela ukuthi umnyaka uphela Vamwe liyakubamba vakaudzwa kuti mwedzi usati wapera zvinenge zvichaita. abaye kwathiwa inyanga Vamwe ingakapheli vakatoudzwa kuti gore rino rinopera wakubhururuka. abaye batshela ukuthi uyabe usuphapha lo nyaka Vamwe usiyaphela vakatoudzwa kuti gore rino risati rapera abaye zvinenge batshela ukuthi zvaita. kuyabe sokurayithi kusiyaphela Nyaya haisi yekuprofitwa. indaba soyokuprofita Wapedza kuprofitwa. suqeda ukuprofita Zvauchaita neshoko rechiprofita oza kwenza zvinotetemaina kuti unopinda here kana kuti haupinde. kuyaditemani ukuthi Tine uyangena vazhinji vakatosiya chechi abaningi batshiye vakati vafundisi vacho vanonyepa bathi abafundisi balama because vakandivimbisa ngoba but wangithembisa handina kuchibata. ngo-adwa Ndekandikutaurire secret yekela kutshela isecret kunobata vanhu vanozorwa kubamba abantu tapedza kugamuchira chiprofita qeda ukwamukela isiprofita handicharari varume we angisalali ndichiponamatira zvaprofitwa thandazelo kana tikazvinamatira Mwari singakukhulekeli wekudenga unotirepa uthixo wezulu kana uyasiza. tikazvinamatira singakukhulekeli Mwari wekudenga unozviratidza. uthixo wezulwini So uyasibonakalisa promises, izithembiso they've got to be fought for. kumele zulwelwe Haisi nyaya yekungozorora asondaba yokuphonga uphumule wopeta maoko ugoqa izandla oti takaprofitwa. uthi ngaprofitwa Wapedza kuprofitwa mwana wamai suqeda ukuprofitwa pakuda vanotora step sokufuna bathathe isithembo votanga kuenda pamberi nehasha qala ukuya phambili la wachiti chese chandakaprofitwa athi konke ngakuprofitwa ndinochida nezita raJesu. ngiyakufuna ngegama likaJesu Chese chakambotaurwa konke kwake wakhulunywa nditeererewo. ngilalela Hazvina basa vakataura nemistake. akunandaba bakhuluma The fact yekuti zvakataurwa kolokhu ukuthi wakhulunywa unofanira kuchibata nezita kumele raJesu. ukubambe ngegama Hazvinei likaJesu vakataura vachiseka. akunandaba The bakhuluma fact yekuti zvakataurwa wakhulunywa unofanira kuzvibata nezita raJesu. kumele ukubambe ngegama likaJesu Zvivimbiso zvinorwirwa. izithembiso ziyalwelwa Hallelujah. amen Hallelujah. amen Hallelujah. Hallelujah. amen Pane language inofanira kutochinja kule language okumele itshintshe inotoratidza kuti takutoda. etshengisela ukuthi sesithabatha Language chaiyo inotaura kuti waserious zvakadini. ilanguage iyakhuluma ukuthi userious okunganani Pandakaenda nemudzimai wangu tichinobatsirwa mwana wedu wechipiri, engahamba lo mngami sisiyasizwa umntwana wethu wesibili takaenda kuna umwe gynecologist ari mutauno sahamba komunye ugayina osetown akanga atointroducwa kwatiri achinzi ava vafundisi. waintroducwa kithi kwathiwa laba ngabafundisi Saka pese paendwa kumavhiziti nxa kusiyavakatshwa taigara tichikurukura sasixoxa achinotaura madha makadii, esithi mama linjani otaura nyaya dzake. akhuluma indaba zakhe Potaurwa mavhesi vanhu voseka. kukhulunywa amavesi abantu bahleka Saka kwese kuyaingowa madha kwakumama kusvikira musi wekuti mwana achiberekwa. siwaze wafika isikhathi sokuthi umntwana Takati sezalwa. taenda kwacho kwazvinoitikira sesiya lapho okwenzakala khona ndokuona aripo achirwa basa. samthole etsha umsebenzi Sikanzi madha gararara so madha wathiwa itaiso. yenza so mama yenza so Pane nguva yanga asvika kule sikhathi esafikayo yekuti mwana akufanira kupushwa achibuda. ukuthi umntwana sokumele aphushwa Zvikanzi chipusha zvifambe. kwathiwa phusha kuhamba Ndokubva madha vati pushei. umama waphusha Anenge akatoona kuti situation iri panapa. wabona ukuthi isituation la Ndikaramba ndichimuti madha we ngalokho ngumuthi mother chatiri kufanira kubata chinofa.
efuna ukukubamba ndakanzwa gynecologist achinja amashoko asugayina sechini zvikanzi muzukuru raramusha kwathiwa mzukulu lala kuhle because takuda kuburitsa chipenyu ngoba sesifuna ukukhipha ndakaziva language yachinja ilanguage sichinjile because pane chakufanira kubuda ikhono sokufuna ukuphuma pane umwe munhu auya pano umuntu obuye lapha ari kuda munana ofuna isimanga language ngaichinje ilanguage kayitshintshe pane auya pano ukhono obuye lapha anoda kusangana nenyasha ofuna ukuhlangana nomusa language ngaichinje ilanguage kayitshintshe ichi ngononzi muzukuru ithiwa mzukulu nefesi yakabva yachinja le face yatshintsha unoona kuti asiri zvemavhesi zvakuitwa panapa ubona pane kusesengwana chipenyu chakufanira kuburitswa kulokuphila kumele rega nditaurire umwe munhu ari pano ukukhulumela omunye umuntu ari olapha kuedza kubhiyevha kunge zvinhu zviri ofuna kufamba ukubhiyeva ngani izinto izvo ziyahamba zvinhu zvisiri kufamba izinto ziyahamba pane umwe wokuti ukamunzwa achinamata kulothi ungamuzwe khuleka akati dzetso dzetso ali jesu zvinobva zvaita kunge pane zviri nani zviri kuitwa zali kungcono nyamba hakuna chiri kufamba akulo uhamba ndakanzwa umwe akati iso hatitongwe nemasaladi ezomnye izvi zvechisaladi tomboisa pasi saladi kusvikira tabata munana kana ari manheru ano the devil is a liar usathana pane umkhathi language inofanira kule kuchinja language can I omele submit this to the church yekela that ngisubhidele timu iri kuti possessing territories top possessing territories but rega ndikutaurire yekela nguche possessing territories possessing territories and owning territories are two different things. loku ona ama territories into ezimbili ezijiyeneyo There is a difference kuchiyene between ownership ku ownership and possession. le possession Chinonzi possession okuthiwa i-possession kugara ikuhlala and azvinoti uri kugara pako akusho ukuthi uhlala endaweni yakho izvozvi ari padhuze newewe khathesi useduzane la ari kutoti ndafunga kumba kwangu uthi sengicabanga endlini but yami kumba kwangu kwaari kutaura endlini yami kumba kwaanobhadhara renti baba izobhadala khona irent saka ari kuti ndekwangu uthi ngokwami nekuti ndii ndinogarako ngoba yimi engihlala khona ari pano ane mombe dziri kumusha ukholo lenkomo ezisekhaya uchaona kuti kana mombe ikarasika inkomo ingalahleka kunyangwe sivanda ari kuharare loba usibando seharare ariye muridzi wemombe enguye umnikazi wenkomo dzichirerwa naPaul kumusha zifuywa Paul nguPaul akarasa mombe uPaul angalahla anoti inkomo varume mambonawo mombe dzangu here uthi like lalibona inkomo and zami vanomupindura abamphendulayo havati mombe ndehadzisi dzako abathi inkomo because zami. anozoti ndiye ari in possession bayakwazi ukuthi nguye oposition saka zvinotoradza ndezvake ngokwakhe but rega ndikutaurire ekela kutsheni pane rimwe level riri nani kule enye level ratinobva from possession esuka to kupossession ownership siye ku-ownership varume nditeerere iwoye ekele ndithe imba yangu ndogona kunge ndisingaigare indlu yami but kana ndiri nane matitle deeds kodwa xa ngiyime ndini muridzi wemba iyoyo yini tauye kuzodeclare pano uzodeclare nyaya haisi yekugara chete asoyokuhlala chiva muridzi wayo ngoba ngumnikazi wobva waigara if you ubusuhlala believe it shout yes nxa ukukholwa wothi yebo shout yes yes shout yes yes I decree tonight yadeclare let there be a shift xa kube le shift from only possession kusuka to kupossession ownership siye ku-ownership varume nditeererei ilalela nini bhaibhiri rataura rikati ibhayibhili lithi nyika iyi ilizwe ngeyenyu ngelenu yandakavimbisa well engayithembisa before time. Can I tell you something, somebody? Can I tell you something, somebody? Kana mwari une zvaanoda kutitira hazvinei kune vasingade. Kana mwari une zvaavimbisa hazvinei kune vasingade. Tinozvibata nezita raJesu. Bhaibhiri shoko ramwari rabuda pachena kuti muimba iyi lendi iyi teritori iyi ndakakupai
pai ngalinikeza kare, which is past tense. Varume vanoona bhora ababona ibhora vanozviziva. bayakwazi Izvozvi Real Madrid yakarohwa kuswera nezuro, Madrid yashaya yarohwa kudaro. ichayiwe njalo Kana takutaura zvebhora varume, kanze sikhuluma kwebhora unyangwe Bellingham lobi akaita kunge akunogohwesa, usabate musoro, zvakatambwa kare, kwadlalwa kudala yakatodliwa. yadliwa le Ndauya uzotaurira umwe munhu, buye uzotshela yako yakapera kare, yakho yaphela yako kudala yakaitwa kare. yakho yayenziwa Iwo kudala manheru anwaya ngalitampa tauya kuzongokuyeuchidza buye kuti uzokukhumbuza yakapera ukuthi kare. yaphela kudala Give your neighbor a high five and say zvakapera kubaphela lonke kare. high five Listen to me. ngilalela nini Kune vanoita land, kulaba le land vanokutaurira kuti bayakutshela kana wapiwa land ukuthi nxa ungaphiwa kuti ile ndeyako, ukuthi ngeyakho haisi nyema title deeds chete. asondaba Pane yamathathu zvinotanga kutoitwa. kulokuqala The kwenza fact that you now own a land ukuthi sungumnikazi weland zvinoreva kuti watova nema-rights. ukuthi ukuthi sulama-rights Ndati ndichinzvera ngathi ngikhangela ndokuona kuti land inotori nema-rights ngabona ukuthi land yekuti kana ukaipiwa land, ukuthi nxa ungaphiwa right number one, i-right inoti you yokuqala have the right to use the land. othi le right Hakuna yokusebenza achakurambidza kushandisa, akula zakuyalisa nekuti the fact yekuti ndeyako ngenxa yokuthi wakuishandisa madiro. susebenzisa There is indalo yakho. right number two, I-right number which two is the right to enjoy the eyokukhola land that you have acquired. iland leyo Nditeererei vadikani we, ngilalela nini kana land tatora takutonakirwa nayo, sikholisa kana land tatora iland singathanda takutoita zvatinoda nayo, senze kana esikufunayo pane vasingade nxa kulabangafuni ngekwavo iyo. ngokwabo We have the right. sile right Tell a neighbor enjoy. Tshelo sethu Tell a sana neighbor enjoy. enjoy Tell a neighbor enjoy. enjoy Kana tapinda nxa sesingenile imomkenani momo, kune munhu anoti awana imba yake anogara semuranda futi, ohlala njengenceku singugara uchidongorera nepahwindo hlala ulunguza kuti paitike chii. ukuthi kwenzakaleni Dzikamisa hana yako, jikama ndiwe watovapo ipapa. ngosukhona Enjoya land yako. enjoya iland Are yakho you hearing what I'm saying? Iyangizwa Right ukuthi- number three, right number they 3 say you have got the right ule right either to sell the property eyokuthengisa or even to handle it over to someone. kumbe ukunikeza omunye umuntu Unotori ne-right yacho, ule right yakho pamutemo unobvumidzwa. uyavunyelwa Na uya kuzotaura umwe munhu, buye uzotshela omunye umuntu kana iwe wapinda iweyo xa wena sungenile atichada kuti usiye vana vamai vako kunze, asafuna uchiya ande naye mwana wamai vako. asabhelani Tarira unzwe zvandotaura, lalela uzokukhuluma kana mwari akusumudza uthixo sekuphakamisa atichada vanosumuka vega, akusafuna takusumuka nemwana wamai vangu, phakama lo ndakusumukana nababa vangu, phakama labo ndakusumuka nevemhuri yangu. phakama labo Bhaibheri bhataverengesa, ibhayibhili shoko esibaleko ramwari richitaura, ilizwi lenkosi bhaibheri likhuluma rinoti bhayibhili lithi achiudzwa Joshua etshela uJoshua anonzi I have given you uthiwa ngikunikile this land iland for le you to possess, ukuthi upossess for you to possess, ukuthi upossess for you to possess, ukuthi upossess for you to possess ukuthi upossess the land that I have sworn iland le to your fathers. And engayifungela the khona Bible says, bhayibhili lithi and they took it, bayithatha and they bayithabatha and they took it and they took it and they took it and they. took it Saka nyaya yekupiwa ndeimwe, indaba yokunikwa ngeyinye yekutora ndeimwe futi. eyokuthatha ngeyinye Umwari unogona kutokupa iwewe, uthixo uyakwanisa but ukukupha ukasazvigamuchira unofa wakadaro. ngoyela ukwamukela uyayala unjalo Ndaitaurira vanhu
ngatshela abantu ndikati pane kanyaya kataiudzwa kule ndaba kuti esasiyitshela pane mukomana akakwira ndege kekutanga kulo jaha wagada intego kokuqala achifamba mndege ehamba entegeni vanhu ndobva vatanga kupiwa chikafu abantu baqala ukunika ukudla pavaipiwa chikafu benikeza ukudla mukomana aiofewa chikafu ujahe ofe ukudla mukomana udzungudza musoro anyikinye ikhanda because paari kudzungudza musoro xa enyikinye ikhanda ari kuti fudhu ndinoida hangu uthi ukudla nyakufuna but mari yekutenga handina kodwa imali yokuthenga ngiyo ndobva vadarika kekutanga badlule okokuqala ndokunodzoka futi mangwana baphenduka kusasa pavari kunodzoka bephenduka achikwira ndege imwe chete iyoyo egada integeni ndokumuofa fudhu bamofa ukudla akadzungudza musoro wayala anoti achinosvika kwaaienda esiyafika lapha esiyakhona anotsvika nekukumbira chikafu ufike ecela ukudla chikanzi seiko wasvika kuchikumbira chikafu kwathiwa indaba ufike ucela ukudla mundege manga musina chikafu here entegeni chikanzi bekungekudla chikafu changa chirimo kwathiwa ukudla bekukhona but handina kuchitora nekuti handina mari yacho kodwa kuthathanga chikanzi hauna kuzviziva here awuzange ube kuti kwaziyo patakabhadhara tiketi ukuthi sibhadala itiketi rinotori nechikafu iroro iri lilokudla khona rega ndiudze umwe munhu ari pano ekelatshela omunye umuntu nditi olapha kana ukachipiwa xa ungaphiwa chichigamuchira yamukela kana ukachipiwa xa ungaphiwa chichigamuchira yamukela the bible says ibhayibhili lithi and they were given the land banikezwe and they took it bayithabatha and they took it bayithabatha the bible says ibhayibhili lithi vanochigamuchira bayamukela and then they possessed basebephozesa the land eBible version inoti enye ivesi and they settled in basebehlaliseni that land kuleyo ndawo rime version not and they dwelt enye ivesi in that land khona lapho ladies and gentlemen bobaba labomama tinoda kutenda vana baba sifuna ukubona nethimu yavati pai ngethima abasinike yona because iri kuintroducer introduce a new level enye level a level of dwelling ilevel a yokuhlala level of settling ilevel yokusetla taneta na vanhu esidiniwe ngabantu vanopota vachivhizita abavisitayo munzvimbo dzezvipo zvivimbiso zvavo endaweni vanopota vachishanya babe bevakasha kune zvavakavimbiswa namwari kulokho abakuthenjiswa can I tell you something tonight it's no longer time for visitations awusavakatshi tadzienda unogara ipapo abehlala khonapho chienda unogara abehlala nditeerere mwanasikana ngilalela ntombazana nyaya yekupota tichishanya indaba yokuvakasha munzvimbo dzefinancial breakthrough kuma-financial enough breakthrough is enough kuyanele takunogara imomo sesiyahlala khonapho and they dwelt bahlala vakanogara bahlala vazhinji tiri kupota tichishanya abaningi senza kunzvimbo sivakasha dzine upenyu hwakanaka endaweni ezinempilo enhle todzoka siphenduke topota tichinoshanya sivakashe kunzvimbo dzepfuma endaweni yenotho todzoka kukuchoboka siphenduke topota tichinoshanya sihambe siyevakasha kunzvimbo dzeutano hwakanaka endaweni yekhudhu yeho todzoka kuurwere siphenduke ekuguleni enough is enough kwanele kwanele this time we are going there lethi to sesikhamba settle there ukuyahlala khona takuenda kunogarako sesi siyahlala takuenda kunogarako siyahlala vana baba namai nditeererei bobaba labomama lingisi kana ari manheru ano nakuyintambama chese chakavimbiswa namwari kwathenjiswa nguthixo hakuna chinofanira kutsvedza maoko akulo ako kumele kutshelele we are now going there sesiyakhona to ngapha stay there ukuyahlala we are now going there siyakhona ngapha to dwell there ukuyahlala bhaibheri rinobva rataura ibhayibhili lithi rinoti vachinogarapo vasiyahlala vhesi iri pamberi ivesi ephambili inoti and they experienced the rest basebethola we are ukuphumula. restless asila why kuphumula because we have not yet dwelt ngoba kasikahlali tiri restless asila why kuphumula because ngoba hatisatagara sikahlali but kana tapiwa nashe sesiphiwe nguthixo hakuna chinoramba akulo kuyalala chako iwewe gamuchira okwakho kana yamukela wapiwa nashe xa uphiwe nguthixo accept vuma
Mwari ukakupa chinhu, uthixo angawunika ulutho we accept things from God through faith, siyamukela izinto ezivela kuthixo ngokukholwa which is the hand we used to receive from God. esiyisisandla esisebenzisa ukwamukela And kuvela kana kuThixo. sitawura nyaya yekutenda wadikani. Xa sikhuluma indaba yokukholwa Just to be simple about it. ukuthi sibe simple Tiri kuti isusu zvauda kupiwa naMwari izvozvo. sithiwa kuphiwa nguthixo You have got to imagine those things. kumele uimagine izinto zona lezi Before wasibata, ungakakubambi unofanira kuchiimagina. kumele kuyiimagine Bhaibheri rinotaura kuti bhayibheli lithi vakaudzwa kuti nyika yamuri kuenda kwathiwa lapha eliyakhona inoyerera uchine mukaka. kuloqhaqho Zvavari lolutshu kuudzirwa kuyerera uchine mukaka kugeleza ulutshu kuitira kuti loqhaqho. vave nepicture ukwenzela ukuthi babe le-picture yezvinhu zvavari kunoona. ezinto abazibona Haisi nyaya yekuti pane mapombi aiyerera uchi akutsho ukuthi bekule mpompi kana ebezivuza mapombi aiyerera mukaka, kumbe impompi but ebezivuza vari kuudzwa in a way batshelwa ngendlela that they can picture things ukwenzela ukuthi and imagine things. baimagine izinto Youth nditeerere, youth ngilalela hakuna anoenda kwaasati amboona. akulo yalapha As long as usati wambozviimagina awu akazuimagine haugone kuzviwana. awukwanisi ukuthola Nditeerere mwana wamai, ngilalela mntakamama hatizongolozviwana tavako. asoze sikuthole We have got to imagine first. kumele siimagine Azvinei nebackground yako, akulalele background yakho imagine it first. imagine first Bhaibheri rinotaura pamusoro pemurume anonzi Jabhesi, ibhayibheli likhuluma anonzi phezulu akazvarwa ine family wazalelwa kumuli yekutambudzika and in pain, eyokuhlukumezeka but he nobuhlungu prayed to God kodwa wakhuleka and he kuThixo. said that you may bless me wathi ngibusise and extend my territory. wengeze But kana hakuna territory inoextendwa akula territory kusvikira waiimagina mbureni mako. uzuyi-imagine Hakuna imba inogarwa akula ndlu ehlalwayo kusvikira waiimagina mumaindi mako. imagine engqondweni zakho Izvozvi pauri apa khonapho unofanira kutozviona waikoko, kumele uzibone sukhona ngayo unofanira kutozviona waikoko. kumele uzibone sukhona ngayo Not only imagination, ayikhona i-imagination but you have got to confess it. kumele ukukhuluma Chiitaura nemuromo khuluma ngomlomo kuti ndinogona kunge ndiri pano nhasi, ukuthi ngabe ngilapha but namuhla. kwandakanzi ndiri kuenda ndiri kuenda ulapho wathiwa vazotopinzwa muna Joshua, sowungena kujoshua but nyaya yakatangira kuna Genesis. indaba yaqalisela But kuGenesisi. vaiti kana vokurukura babesithi ngabe vaitaura kuti iripo nzvimbo inoendwa, babesithi khona kana anofanira indawo kuvhura muromo kumele khona otanga kudeclare destiny, aqale kudeclare kana kusasa anofanira kuvhura muromo khona kumele avule umlomo odeclare destiny. adeclare And destiny. kana chitaura zvefaith, Xa ukhuluma ukukhona faith is action. i-faith i-action Imagination in the mind, imagination engqondweni confession with your mouth, uvume ngomlomo wakho and you have got to take action. so kumele uthathe i-action Abraham avimbiswa kwababa vamaridzi, abrahama sethenjisiwe pane nguva yaakatochinjwa zita kulesikhathi atshintshwa khona kuti ibizo hauchanzi Abraham wakunzi Abraham, uthi awusese ngu-abraham because sungu-abraham Abraham zvaingoreva kuti a father abraham kwakusitsho ukuthi or ubaba an honorable father, kumbe ubaba ohloniphekayo but he had to change his name base betshintsha ibizo lakhe from Abraham ukusuka ku-abraham to Abraham, waba ngu-abraham which meant a father of many nations. kwakutsho ukuthi ubaba Saka pese paari kunzi Abraham u-abraham kwaari zvakutanga kumeka sense kuye sokuqalisa kuti ukwenzisa handina zvangu mwana nhasi, ukuthi akila mntwana but mwana ari kuuya kodwa umntwana uyabuya because I am a father ngoba ngingubaba of many nations. wabantu You abaningi may not be in that situation yet, ungekwanisa ukuthi but awukho khona, naMwari kodwa mpenyu ngothixo ophilayo tiri kuenda ikoko. siyakhona ngale Usafurirwe navanhu ungayengwa ngabantu kutaura zviri negative. ukukhuluma ku-negative Kunyangwe nhasi zvikatanga zvina kumira mushe, uthi awumanga kahle usataure zviri negative ungakhuluma ku-negative kuti iyo isituation ichandiuraya ndichifema. situation le izasibulala sibancane Urawo uchifema iwewe.
kuzasibulala sibancane. wakufana kuvura muromo So kumele uvule umlomo. taura kwakanaka kwaurida kuenda Khuluma kuhle lapho mwari yakho. ngaachichinja nyaya yako uThixo kachinja mwari indaba yakho. ngaachinje nziyo dzako Kachinja ingoma mwari zakho. ngaachinje zvaunotaura Kachinja ukukhuluma. taurawo zvemafindifuwa Khuluma yena ngoba mafindi. kune dzimwe levo Kulama amalevo. dzawakufana kutanga kuchinja wega Also kumele uqale kuti ukuchinja. handingarambe ndiri pano Uthi angeke ngiyale. kune dzimwe levo dziri nani Ulama amalevo. pane action inofana kutorwa Election okumele. iwo zuva ranhasi Namhlanje tikaramba tiri pano varume singayala silapha. tinofa Siyafa. tikaenda muguta Singaya esigodlweni. tinofa Siyafa. zviri nani kufa tichienda Kungolo sifa iwo siyafa. manheru anaya Alitapha. pana ari kufana kubva pamusangano uno Kumele wasuke kulomhlangano. achinja mufungiro Esetshintsha ukucabanga. pana ari kufana kubva pano Khona kumele asuke lapho. achinja matauriro Esetshintsha ukukhuluma. bhaibheri rinotaura kuti iBhayibheli lithi vamwe vanoti tinoonekwa sehwisa abanye bathi vati sinjenga nguva yanaka unotaura zvebhegi resimende uyakhuluma kwebhegi yesamende unoita kunge ndowakarongeka sterekiwe wezakali ngohlelekileyo mari yebhegi resimende tinoiziva tikaiona imali yebhegi yesimende izvi zvinofanira kungodyiwa izvi leyo kumele kudliwe lokho nyaya yekuti kunge tiri mulaibhurari tapinda mumarestaurant ezakali selibrary unopedza 30 minutes uchiverenga menyu 30 minutes the ubalime devil is a liar usathani ngumkambi wakho possess your territory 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 nditeerere mwanasikana ngilalela pfeka zvaunoda ngokufunayo nezita rajesu ngegama likaJesu eya hey iyo pamusangano ipapa khonapha emhlanganweni usanyepere kuti kuri kunaya enda unopfeka 6 inchi hiri yako abethenga 6 inch yiyapha hapana unokurambidza akulo kuyalisana ndezvako izvi ngokwakho lo ndezvako izvi ngokwakho lo hazvina kuipa akukho kuhle kuva nema-eyelashes acho ukuba lama uri eyelash mupresence yamwari ukupresence ekuti akarohwa ari pamaziso apa lapha uchiti ukadaidai anenge mawaipa usithi wathi bari the devil abawayi is a liar usathani ndati iwewe ngithe wena unochibata uyakubamba ndati iwewe ngithe wena unochibata uyakubamba ndati iwewe ngithe wena unochibata uyakubamba kana kuzora kuchishanda wakugcoba zora mwana wamai ngoba the bible says iBhayibheli lithi and they took it wayithatha say take it say take it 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 take it eyakata hey takuda kufurira mhepo takuhamba inofamba mukati umu phakathi inodzinga urombe eqotha ubuya inodzinga jambwa eqotha umnyama inodzinga mweya wekushurikidzirwa eqotha umnyama ngezvako zvinhu izvi izinto lezi ngezakho hey hey mwari unozvigona kuti uyakwanisa pamazuva edu ngazisuku vanasikana vedu vanoroorwa abakazalana vataurire kune vanatete kuti titumire location uthi thumela kana ilocation masvika kwatiri kuenda nxa sesifikela unoperekwa ikoko ukuya wotora suitcase rako thatha isuitcase woisa muc180 ufaka kusiwa woenda pagps uhambe ku-GPS ndakananga kunoperekwa siyakhona nditeererei varume ilalela you will own it uzaba and ngokwakho you will possess it uzaphozela give your neighbor a high five and say own it umakhelwane wakho high-five uthi own possess it possess say own it say possess it possess shout on it say possess it possess say on it own in the name of Jesus ngegama in likaJesu the name of Jesus ngegama likaJesu shout I will own uthi awu-own and I will possess awupossess ngeyedu nyika ilizwe leli yakatovimbiswa kare
zathenjiswa but kudala. yani nguva isinari kugarama Sokulesikhathi umngeni iwe uhlala. uripo iwe Wena ukhona. iwewe ka Wena. iwewe Wena. iwewe Wena. iwe ka iwe Wena. enda kumba kwakho Hamba kwendlini yakho. enda kunyika yakho Phela izweni lakho. enda parugare Hamba rwako ekuthuleni kwakho. enda pane rufaro rwako Hamba ekulentlobo I lakho. will own it Ngiza kuthola. and I will possess it. Awupossession. The Bible say, iBhayibheli lithi and they took it. bakuthatha. The word took, Took. it's another word in Greek, Ibala lesiGreek which is to katalambano, ethi khathalambano. to embrace, Ukuembrace. to grasp. Ukugrasp. Tine vanhu vatiri kunetsenera vari kunamata Silabantu vakapindurwa kare baphendulwa kudala. vanarodha Oroda. vari kunamatira kuti Peter abude Abakhulekela ukuthi but Peter atova padhoo uPeter but sesona. pari kushayikwa anonorisisa Kusolakala pane uyarisi. ari pano here Ukholo lapha yini. iye ari padhuze newe Era lo seduzana nawe. akada kuita zvechizungairwa zungairwa Akafuna ukudzungayila. tora zvako Thatho kwakho. nezvake futi tora Lokwakhe thatha. hakuna anokurambidza Akulokuyalisa. in the name of Jesus Hey, pauchabuda pano phuma lapha. buda wakagukuchira Uyaphuma uyabuya. mwari haanyepe varume we uThixo kakambi ba. his promises are yes and amen. Uyebo lo If he amen. says it Xa he will do it. akathi uza kwenza. Sarah, Uza you kwenza. will have your child. Uza kuba It nomntwana. doesn't matter Akulanda. how much how long Ukuthi isikhathi it esigana. takes, Ukuthi uthathe you will isikhathi. have Uzaba la. your own. Uzaba lo And wakho. the Bible says iBhayibheli lithi. at plus 90 Usedlule. seranoonekwa uSara uyabona abata pamuviri esebambisa. vaiziva vanotaura Abakwaziyo vachiti bakhulu. chembere kana dzavapo Uthi izalo kwazi. dzinofamba dzakarereka nemudonzo Zihamba zini. but kana yana mwari mukati Xa kuloThixo phambili. inochinja direction Iyatshintsha direction. takufamba takabata Yahambi bambili. unochibata iwe Uyakubamba wena. ndati unochibata ndati unochibata Uyakubamba wena. ndati unochibata Uyakubamba wena. iwo manheru ano Alithamba. takutofrustrata Uyakufrustra. wese akati azviite Oko watakwenza. get away mhani we Get away. wese akati azviite Watakwenza. manyangira yaona Unathenga. wese akati azvigoneke Watakwenza. zvakutoitika Sokusenza. wese akati hakuendwe Awatakuhanjwa. Eh. and the Bible says Bhayibheli lithi. Peter aiswa muturongo uPeter Farage. vanonegotiata naye Banegotiate. pakati peusiku Phakathi kobusuku. zvikanzi Peter Kodwa Peter. yakwana nguva yekuti ubude Sesikwazi isikhathi the sokuphuma. Bible says iBhayibheli lithi. Peter anogara nawo meeting uPeter oti uhlala kubuda hakuna kuipa uthi uphuma but uqobo. makandipinza muno masikati Kodwa la kufaka munhu lapho. wese achiona Abantu bonke iye bebona. kuda kundiburitsa usiku iyi Selifuna ukhiphe ubusuku. aichaite Akusayenzi. ndoda kubuda masikati Funa ukuphuma emini. munhu wese achiona Umuntu wonke bona. wakasekwa iwewe Wahlekwa wena. munhu wese achiona Umuntu wonke bona. Eh. aumbopembererwa usiku ndaramba Awusoze ujabule lo busuku. pembererwa masikati Jabulelwe emini. ndati pembererwa masikati Jabulelwe emini. pembererwa masikati Jabulelwe emini. shout I take it What I take it. shout I take it I take it. shout I take it I take it. shout I take it I take it. ndakunzwa mhepo yamwari Sengisiza umoya kaThixo. iye ndakunzwa mhepo apa Sengisiza umoya. pane mhepo apa Unomoya. yakata Hey. ndatichitora iwewe Tata. ndatichitora iwewe Tata. the Bible says Bhayibheli lithi. weeping may endure for a night Ukukhala but kungaba joy kodwa ukuduka comes in the morning. kuyabuya ekuseni. Weeping may endure for a night Ukukhala kwebusuku but joy kodwa ukujabula comes in the morning. kuyabuya ekuseni. Can I declare
In the name of Jesus. Chronologically, it's 25 past 8. In the realms of the spirit, it's good morning. Give somebody a high five and say good morning. Say good morning. Say good morning. Say good morning. Oh, Nema. You can't do no wrong. Baba, Gina, always for the one. Oh, Nema. Baba. Whoa. Always on time. You can't do no wrong. Oh, Baba, leave the 99, always for the one. Always on time. You can't do no wrong. Baba, you leave the 99, always for the one. He's on time every time. He's on time every time. He's on time every time. Shout yes! Shout yes! Shout yes! Shout yes! Shout yes! On time. Every time. On time. Every time. On time. Every time. Lazarus dead. 4 days. He's on time. He's not in a hurry. He's well able to rise up a dead Lazarus who is long dead. 4 days dead. Stinking dead. Oh, he's always on time. He's always on time. By the pool of Bethesda, he came after 38 years. He was on time. Every one of them, when he shows up, akapora asina kutota. Pana ari pana. Wakupora usina kupinda mvura iwe. Wakupora usina kupinda mvura iwe. Wakupora usina kupinda. He's always there. On time. And I declare that tonight is your night. Shout tonight. Tonight is my night. It's my night. Shout tonight. Tonight is my night. It's my night. Shout tonight. Tonight is my night. It's my night. Shout tonight. Hey. It's my night. It's my night. Hey. Hey. Shout the air. Hey. Shout the air. Hey. Sitende kuti zvatoita. Come on, come on. Come on. Shout it glory. Glory. Shout it glory. Glory. Sitende kuti zvatoita. God is always on time. God is always on Kupora time. kwako kwatoitika. Kusunungurwa kwako kwatoitika. Kubudirira kwako kwatoitika. Visa rako ratoita. Basa rako ratoita. Muchato wako watoita. Yati chikoro chaita. Scholarship yaita. Uri kuenda
kuchina ikoko yokuticha chichina ere uchangoti shwingi shwangu shwinu shwangu daidzira uti shwingu shangu zvatoita satani ipwa satani ipoko karekedze basa rako karekedze utano hwako simudza maoko ako pauri ipapo tinorayira mweya yehurope tinorayira mweya yokusabudirira tinorayira mweya yokutarisirwa pasi tinorayira mweya yokushandiswa nezita raJesu weNazareta vana vedu ngavarangarirwe vana vedu ngavasunungurwe wakasimudza maoko ako kudaro kana wanga usingataure nendimi tendera mweya mutsvene akubhabhatidze manheru ano tinotenda mukutaura nendimi itsva hatina mwana achainitiatwa musatanizi pavanoda kukumwisa dhiringi rakakurevererwa uchatanga kungoti rika mahandara vakata riketa payata tata uri kutendere kuti right now ndati uri kutendere kuti right now unogamuchira chomweya mutsvene nokuti namazuva ekupedzesera achabhabhatidza nyama yese unotendere kuti unomugamuchira nechiratidzo chokutaura nendimi simudza maoko ako ndiwo andiri kutaura right now wherever you are vamwe vachatanga kucheka vamwe vachatanga kuskrima ipapo pazvinenge zvichiitika muchanzwa rurimi rwako ruchireruka uchitanga kutaura nendimi right now in the name of Jesus begin to speak in other tongues bhabhatidzwa nomoto bhabhatidzwa nomoto ndizvo zviri kutoitika mubatsire usauya navo kuno hakuna nzvimbo pamberi pano mubatsire ari ipapo taura nendimi itsva taura nendimi itsva taura nendimi receive the Holy Ghost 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 Shalom Mahasada Ikada Mahanda Shekata Paya Yata Tata Rabo Chitaura Netimiza Rabo Chitaura Netimizozo Kupasimo Auta Jairi Renamatimo God is always on time God is always on time Receive the Holy Ghost receive the gift of the Holy Ghost Shalipakata Rekabayanda Jesus name. Yes, Lord. Katapa. Yes, Lord. Glory to the name of Jesus. Uthuma kuJehova. Sekutaura kwauri kuita Ngokukhuluma kwenzayo. kubva zvino kana vakada kukujuma Bengafuna ukujuma kususela manje. ingotanga kutaura nendimi idzodzo Ukukhuluma ngendimi zonezo. oti pandakabva kupossessing Uthi lapho Conference. possession conference. ndakagamuchira chomweya Ayamkela kukaNkulunkulu. batanidza maoko ako pembiri kuna Jesu omberera Pastor Chishanu
Bishop Chishano nokuita basa rakanaka. The Secretariat, please, may you come? Nyasha dza Mwari dzititire zvakanaka tisati tanorara. Yes. Wow. Tichikuda kutozodzwa zviziviso. Tiremekedze musharukwa wedu. Gogo Mtemererwa is around. Afarira Gogo Mtemererwa, she's here. Vana baba vedu vachibuda vachinozorora. Isu ngatinzwe zviziviso zvedu.